muri Zimbabwe nhasi takakubatai nhau inosuwisa nhau yahanzvadzi yedu inonzi More Blessing Murapi. Tiri kuona kuchitongwidza More Blessing Murapi mukadzi ane makore iwo anoita 26 akawanawo dambudziko rekuti akaremara akura iro rinogore rineri ndoro akarasikirwa nemakumbo. Saka auya kwamuri achichema kuti angawanawo here rubatsiro. Saka namba dzake tichadzisa pascreen, unokwanisa kumubata direct motaura naye. Hatitoda kuti tirebese nyaya, ngatipindei munyaya zvineudzamu achirondedzera iye kuti chii chakanyanyoitika kuti azosvike pakurasikirwa nemakumbo. Vacheri Sawubonani sihlobo zami zeZimbabwe. Namuhla sile ndaba yonkazana oleminyaka eyi-26 uMore Blessing Murapi. Yena wahlangana lengozi yomgwaqo waqamuka inyawo. So kuzofakwa inombolo ku screen engakwanisa ukunceda yona nxa kulomuntu ozaba lenhliziyo elosizi ongakwanisa ukunceda kwi-eco cash, inamba zakhe zizafakwa. So zihlobo zeZimbabwe siza kungena kundaba yakhe sizwe ukuthi kwahamba kanjani esicasisela yena. taura zvako Sasha. Okay, makadi muri Zimbabwe. Ini ndoitwa More Blessing Murapa. Ndobva Rusape Chenambuya. Ndine 26 years. Nemwana musikana ari grade 4 ane 8 years. Ndakaita tsaona musi wa22 January kunonzi Kungundu changopfura mumasvingo. Maitikire akaita accident ndakanga ndine mukomana wandakambodana naye mugore ra2020 tikazosiyana mugore ra2023 and from there akazondifonera muna December ndichaziva date kuti date rari ani ndobva andifonera zvekumanheru akanditi ndakuita macross border truck driver, ndakuita macross border ndikuenda kwaMutare. So inini ndaitengesa cosmetics, mafuta, hembe, chichi. Saka zvinhu zvangu zvaiva zvapera, staff yangu yaiva yapera. Ndobva atonditi handi-unblocke kuWhatsApp nditaure newe. Ndobva ndati it's okay, ndatomu-unblocka kuWhatsApp ubva ndatanga kutotaura naye. Saka yakanditi ndiri pabhodha ndiri kuenda kwaMutare. Ndobva ndakatomuti ndokumbirawo ndihodhirewo mafuta angu muClicks. Ndobva ati it's okay. Zveshuwa akatenga mafuta aya akanditumira pic paapp akati ndamawana nemaperfume andamutumira. Ndikati it's okay, tikandomawana kupi handitomasvingo. Ndikati alright. Ndakatosimuka kunoku kuHarare ndikaenda ndikanokwira bhazi rangu paMbudzi Silverstone ndikatosvika Masvingo. Ndada kuburuka Masvingo ndobva akanditi uya kwaNgundu. Ndati it's okay. Ndaenda kwaNgundu kuya ndasvika ndatoburuka bhazi ndatogara pasafe station. Ndakamufonera ndikati ndasvika paNgundu pachona hapana napandikumbobona kuti pane truck. Zvanzi handisi paNgundu ndiri kuLundi. Ndikati koinga vambonditi paNgundu izvo zvakuti kuLundi mabhasi stop akakaramba achingovedzera apa usiku ndozodzokera nguva yekuHarare. Vanditi nhau iri kuitika ndeyekuti ndine chibagi. Saka muridzi wemota haadi kuti mota yake ifambe manheru. Naini kana ichai anoti pakai. Ndati but waifanira kunga wandiudza zvinhu zvese zvisandasimuka kozi izvezvizvi kwadoka. Ndangoti it's fine. Ndobva ndakwira futi imwe truck refuel chitenga. Ndakwira ndasvika kuLundi. Ndasvika kuLundi ndosvika paya akanditengera sadza, juice nemvura. Vanditogara mota itoita madhiri akaita panze.
ndabva azondifonera asingakanganisi time zvinge zvekuma 12:01 andifonera 3 missed calls andodera phone ndaitona movie ndakangoti maybe phone irifona nemistake and ndingadai ndogonopedza airtime yake ndikatogara nditona movie ndobadzoka zvanzikowaona kuona mamised calls angu here ndikati ndamaona but ini ndatofungoti phone yafona nemistake zvanziko kana pane zvandandichitwa ndikati even though inini ndinekwanisa kuita sei pane zvangochitwa zvacho zvatopera paya ndatomuti izvezvizvi kwadoka handikwanisa kundidzokera kuHarare but mangwana makuseni ndofanira kusvika kuHarare before 10 pane hanzvadzi step mother yangu inge yashaika saka ndonzika nebhodhi kumusha vandatomuti baba vangu vaita se vari kuuya kubva kumusha nebhazi saka vanofanira kusvika nebhazi iri kuMbare na10 ndonowatambira tobva taenda kune bhodhi vatonditi alright unobata mabhazi emakuseni ari kuda mbodha makuseni aya ndototi alright ndori kwirira panapa here zvanzi unokwirira pangundu 10 off yanoenda ku10 kuenda kwaMutare ndati it's okay ndobva atorara ndokutongoona mamuva angu pafoni 3 ndobva atomuka zvikanzi takuenda ndati it's okay tasvika pangundu akabva atena direction yekwaienda yayi ndobva nditomuti ko zvanenge uri kupfuurira ichi bus stop ndobva nditi aiwa pakamira bhazi apo plus aisi bus stop yematraki ibus stop yemabhazi bus stop yematraki iri pazasi ndakangoti alright vatati fambe ndipana kwana speed yawedzera ndati ako zvonenge wakutomhanya zvanzi handisi kumhanya asi kuti tasvika pamatero saka semoti yakalodha inoita sei inowedzera mafuta ega ndati but kwatiri kuenda zvanenge kwakusango kuchine bus stop here akati bus stop iripo pasasapo saka ndichatanga futi kufamba kudzoka kubus stop kunoko yekukwira kuenda kuHarare akanditi padhuze andati it's okay so ndakabva ndanga kuprepare tora kapepa bag nemafuta angu rariya ndobva ndatosunga ndati mafuta ndikati ekubata nemaoko dai so pepa bag rogunotsemuka rega ndisunge pepa bag ndoita yekutakura dai so ndobva ndatotora bhutsu ndakabvisa bhutsu ndatotora bhutsu dzangu ndapfeka bhutsu dzangu ndatotora jaketi nepesi ndandisa muhuro ndasunga jaketi rangu muchiuno ndobva ndabata foni yangu chibva ndototi foni yangu iyi inosinetsa kuchaja but apana siya chaja nechaja isiri yayo saka mozi yatrack chimodulator chekuseti kwadrive sana ndakatogara kusiti kwapassenger ndakaita zvokurerekera kuseti kwadrive dai so ndakabata foni yangu ndichitotaura naye but handakukwanisa kunzwa mhinduro yake ipapo but pane zvizvi zvandakatora kumashure ukaitodaira ipapo ndakumunzoti akadaira kanti ndinganyepa ndobva ndakabata foni kudaro ndakarerekera kusedi kwadrive ikoko ndopa ndakapesera kuziva kuti ndataura zvakati ndobva ndazopepuka ndaMutara ndakapepuka ndaMutara kudaro ndandakagara ndakatarisa direction yandabva yekwangundu asi ndandatonga ndwa nevanhu ndozoti vanhu vanga vabva kupi kana kuti atichiri padhuze ndemashops pangundu pepe here kana kuti ndinganyepi handizivi ndakatogara muMutara kudaro chandaidaidzira ndaiti ndibvisewo bhutsu saka pandaiti ndibvisewo bhutsu ndichitarisa pandandiri zvinhu zvanga sena ndinazvo pesi jaketi foni chandandisina mafuta yana nenda unotora akasara mota kudaro ndobva ndakatoti mai yangu ari pasaidi pangu mama ndibvisewo bhutsu amai vachibva kuti ndokubvisa bhutsu hauna bhutsu mwanangu ndichitarisa gumbo raya randainzi hauna bhutsu ndakaona gumbo rangu rasisina ganda nenyama raraita skeleton so amai vaya vachibva vatora zambia rahu
ndobva ndifukidza makumbo pana ndakapfeka trouser rejini. Patsafu pangu apa pakaitwa kunge nyama yakanyobvorwa so. Ndakati bvuru pamusoro petrouser ngaminzi riri gumbo rekuraiti. Gumbo rangu rekuleft handina kurifila sekufila kwandaita rekuraiti iri. Zvadaro mai vakabva vandifukidza nezambia. Ndifukidza nezambia kudaro ndandakagara ndakabva ndabata futi nechepaipi panapa kuleft. Ndipo ndakasimudza ruoko pana ropa richierera. Ropa richierera kudaro ndichiona bhonzo reparuoko. Pamwe baba ndopakandifukidza jaketi rewekisutu. Nganditi mwanangu wakwara zingaite usaramba uchizvibata. Ndakagara kudaro ndakatarisa kwakune traki nemukomana uyu anga ine chinhambwe neni. Ndopandakanhemeveva nyamwanangu chii chaitika. Ndikati mama handisi kuziva but chandiza choti ndandichi mutraki maStephen. Emeveva ndopakanditi kosei wakagara panapa traki riri uko iwe uri panapa. Ndikati handisi kuziva. Ndichitaura nameveva kudaro handizivi kuti mupurisa akauya akafonerwa naiye kana kuti pakabva pasvika umwe mupurisa iye ndobva apinda mumota memene mupurisa iyeye. Ndobva waenda kwavakaenda kutaura kwake andi vangoenda kuchipatara kuti vanotore manesi. Asi manesi akati hatikwanise kuuya pasina police report. Wakabva wadzoka mukuramba muchingotenderera munhu ari kubleed. Muda kuti munhu aite sei? Madi kufonera hanzi kuparara nyatu here kune emergency ndege kudii. Ndopakati atafonera mapurisa kuchipatara vati pari kudiwa police report. Hanzi alright. So mapurisa akabva auya. I think vangu vari 4 vari mute white. Ndakangogara mai vaya ndovangu vazotaka kundiradzika vakandijegera kudai so. Gara paipai. Purisa akauya akandibvunza zita. Ndikavaudza vakandibvunza nhamba. Ndikavaudza kumusha. Ndikavaudza. Ndobva vakabva vanditakura. Akatora blanket tikanza tikwanisa kuti timubate. Pasina kumbesa but ndamurori make. Vatora blanket. Vandi putridza neblanket. Vandiputridza neblanket kudaro. Pandakabva ndatakurwa pandiswa mumota. But ndiri mumota imomo gumbo rangu rekuleft handairifila. Rekuraight ndaitombotisimudza. Ndichitomboita munhu ari kutombotsika nechitsitsinho dai pandanyatsokunzwa kuti ndikutsika nenyama. Handisi kunzwa kunge ganda rangu riripo. Ndichingozvibvunza ndega but handina munhu andakwanisa kutaura naye. Pandakasvika kuMashingwa paGeneral Hospital handizive kuti akasiyana operation ndiani. Ndakazongomuka ndamu HDU ndisisina makumbo saizvozvi. Then rekuleft rakatirwa paipi panapa. Rekuright rakatirwa pazasi pebvapa. Handitozivi kuti chii chakanyatsoitika. Then ruoko bhonzo rari panze. Ruoko rwangu rekuleft. Ndakamubvunza mukomana uyu kuti chii chaitika. Akataura zvinhu zvaisabatika. Kumanesi ekuMasvingo akasvika akati aita accident ndisipo. Ndazongofonerwawo kuti munhu anonzi Ningi muziva here aita tsaona. Ndopandaya ndikamubatsira kumuudza kuno kuchipatara.
muzukuru wacho ainzi muzukuru mwemurume wavanga vainaye ari kunzi akataura akati vaita accident hanzi vanga vachinzvenga mumota here hamene mastatement ava vaitaura then iye akatora foni yangu anga asingazive password yangu akabvisa line akaisa mufoni make akafonera hanzvadzi yangu akamunyepera kuti ndajamba murori akati ajamba murori but gumbo rake rakwara rinoisika simbi ndo zvakaudza hanzvadzi yangu ati awaraiti kana kuri kunzi ndizvo zvaitika ndichauya ndichidini ndichimubvunza hanzvadzi yangu nasvisvi wangu nababa wangu akaziva kumasvingo uya kumasvingo sisi wangu wakandibvunza ndikavatsvanangurira ndikati sisi handinambojamba murori nasina kudhakwa ndakajambi murori shuwa weraiti ari kuti ndajamba murori nemakwarira andaita oti futi atsikwa nemavhiri etruck kuya makumbo ndajamba murori nonopinda mavhiri emota kana kuti ndainodonhera kwakadaroko sishanga akanditi muningi wangu ina handina zvandokwanisa kutaura handina chandoziva ndati it's okay but baba wangu akaudza kuti musete police report noegese nemapurisa ndichamurapisa kusvika apora ndimutengera makumbo hanzi ndomutengera imba ndomutengera mota zvinhu zvoitarawo nababa vangu nendisipo ndichirwara so zvadaro inini ndakazotransfer kubva masvingo ndokunzwa kuchitungizo hospital chitungizo hospital wakatanga kuyama neshamwari dzakasiyana siyana first day rakauya vandakamubvunza kuti ko police report iri kupi aingotiza munhu anenge amubvunza police report aisamira panzvimbo aingotiza achingotiza inini ndakasvika pakuti it's okay handichada kubvunzwa kuti chichakaitika kuti zvaifamba sei kana kuti ndakapesera nanguva munhu wokuti ndaingogara ndakanyarara kana vanhu vakauya kuvisiting ndandasisatauri nandi munhu angogara ndakanyarara chandainyarara nchokuti baba vangu vakatadza kuripota nyaya vakatadza kusimudza nyaya kuti ndizokuti chii chakaitika ende kana kundichengeta baba vangu kumba kwavo vakabva vandiramba vakati mumba kwangu handidi andi kuchipatara tumirewo mari yechikafu hapana kana kufonawo kuti mwana wandakasiya kuchipatara akamira sei hapana vanobvira vakambondifonera dzamara ndakazofoseredza kuti ndaenda kumba kwavo mukomana uyu akafona bheki akati baba wako wandifonera wakati mota yekusha kumba kwangu namobi ndikuite mateni zvakandinetsa tikati baba ndakakutadzira chii zvikanzi hapana tikati baba iyo idhisemba iyoyi ndakakutengera birthday gift ndakakutadzira ipapi zvikanzi ndangoti chete nini ndakataura ndizvozvo Stephen azvinzwa anganamba kwanzvadzi yangu padhuze baba wangu but baba wangu angana 1 day rakauya unondiwana kana kufona pafoni yangu kuti uri sei hawana zvadaro ndakabva gumbo rangu iwa rekulekuti ravhurika mastichi hanzvadzi yangu ati tete toita sei ona ini mari inonditambudzawo handina mari yekuti ndingakuendesa kuchipatara kuti unogadziriswa gumbo kati saka mukoma toita sei kati arega ndimbofonera mukoma waStephen ndinzwa kuti zvavakataura wai vasiri kuzviita kuti vachakurapisa
mutadzi anga fanira mukoma wake mukomana uyu wakati mire ninzo mukomana iye ndibazondifonera direct zvikanzi da kuudza chokwadi ndikanorumba kwamukoma wako ikokoko handinaye hope yandokwanisa kukupa. And it's okay. Nagara gumbo rangu rakaramba richiendera mberi nekuvhurika mastitch. Pesira ndaenda kudressing. Manesi akati gumbo ratichakwanisa kutambe chiri dress because rakutoshata. Pandakati mukoma ndoita sei? Mukoma wakati hanzvadzi yangu nizvochiore gumbo handisikuda kuda kuti upore. Asi ini handina mari. Baba wedu wona vachatodi kana kunzwa nezvako. Ndiye munhu wekuti ane mhuri kuti aigona kutengesa inini handina. Saka toita sei mukoma? Handiti iwe chiteerera zvinotaurwa nemukomana uyu kuitira kuti uite sei urapwe upore. Ndakatomufonera tikadzoka kwarere kwacho nechigara kupi zvanenge uchigara kumba kuna mukoma wangu. Ndikati aiwa na mukoma wangu handigari mune maunotsvagira rumu mudhuze nasu wangu uchitungisa. Ndoita sei? Ndinogara mudhuze nasisi wangu. Ndikati alright. Ndakafanira sisi wangu ndikati sisi mutsvagire imba. Sisi wakati iri padhuze neni yacho iturumsi. Ndikati alright. Ndobva mukoma wake waine mari wabhadhara imba yaye. Wabhadhara imba yotanga kutenga mudziyo munyowani vachitoisa mba mubhedha mapleti zvizvi zvinowani vachisa mba imomo but vaishindishayira mari yoti ndiende kudressing ndomba kwehanzvadzi yangu. Ndakauya nemukadzi hanzvadzi yangu ndikati ndine mukoma kuti ndinogara ndega kumba uko nehama dzemukomano yandisi kuda. Ndikati ko vakandipedzisa vanhu ava sematangira vakanditi munozoziva sei? Hanzvadzi yangu atiti enda nemudzimai wangu. Ndakauya nemurora vangu nemwana wasisi wangu festival yemba medu. Tasvika takagara hatinombogara zvosvika kana 1 week. Komana uya pakabva pauya hanzvadzi dzake 2 bva varara bvamuka vachienda. Akatanga kundishaudha paWhatsApp achinza maaudio achinditukirira vaigino hama dzangu chichi utori stubborn uchiri wakaoma musoro. Ndikati saka zvinoreva kuti wakandigurira makumbo kuti ukwanise kugara neni ukwanise kundiroora zvanzi unofanira kutogara neni semurume nemukadzi ndokuti ndikuenderera mberi nekurapisa. Izvezvi zvinotonzwa kuti gumbo iroro ratoora kana iwewe uchiramba wakaoma musoro handichatokurapisi. Ndakamboda kumudaira but ndakazoona kuti kwidza BP yangu ndova nenyarara. Mangwana acho mukoma wacho bvata atidzokere ukaranda. Ndobva andifonera zvikanzi avo mbuya vari ipapo nekamwana kawanga wabva ipapo usari nehama dzangu. Hama dzangu ndodzandikuda pembe ipapo. Kabatikana ndakarwadziwa ndikati nemashaudhira uri kundiita pafoni ndoda kuhama dzako dzauya 1 day wati mo ndikagara nawo 3 days ndinorarama here. Zvando zvandiri kutaura because baba wako akatondiudza kuti munhu iye atiwa mukadzi wako atofa handina kana chandichada ndakutongomirira pfuma yangu. Ndikafonera hanzvadzi yangu ndati mukoma wai baba waramba zvinimanikidza kuroorwa nemunhu kana kuti kugara nemunhu ndakasiyana naye kudhara. Wai baba waramba wachindimanikidza ende zvatakasiyana zvazvona kudhara ikoko baba vanozviziva. Akatora zvinhu zvangu akatora mwana wangu akaendesa kubudikidza kuti ndairwara. Wai baba wakuramba wachidai so? Hanzvadzi yangu anditi tete dzokere kuchipatara munorapwa kana mapora tozotaura nezvazvo. Ndikati it's okay. Ndakadzokera ukaranda. Kana norapwa mwedzi wese April June ndakabva ndabuda muchipatara last week. Ndabuda muchipatara ndibva ndadzoka pamba paya pana ndakadzvagirwa ndigare naiye mukomana uya. Ndasvika mubedroom maugara mukoma wake nemudzimai wavo. Hanzi wakatontora property yako wegara bva wagara imomo. Inini mubhedha wangu bva waburitswa bva waiswa muchimwe chirumu funga chachiri chikitchen chachingori nezvimasimbi. Saka inini ndakanyasoti ndikati no handikwanisa ndigare nevana ende handikwanisa ndigare pamba.
iye ndakatotaura naye ndikati ini bheta mutsvage chi pamwe pamba pekuti ndikwanise kuloja ndigare apa zvova kuti makatsvagira chi hama dzenyu kuti ndizodzigare pamba apa saka ini handichakwanisa kuti ndigare pamba papi pamba apa. Akataura zvaanoda akasendera meseji akati hamufana waipisa nemanyanga ariputirwi but zvakapera. Ndikati handina kudaira kwaari ndakabvunza bankuru mumwasi wangu nebankuru meseji ndoidaira nauti bankuru wangu akati aiwa usaidaire maini munoramba muchirwara sezvakadaro. Ndakanyarara ndakudaira chakazonyanya kundinetsa baba vangu vakachizouya naye mukomana uyu pamba pasisi wangu pandiri kugara izvezvo manheru kangweri kanangosvika nemunini nemukadzi wavo svikanzi tauya titikuone asi tina Stephen tine zvatoda kunzwisana naye. Tikati it's okay sizongandimba mangu munomhamete dare kumba kwakatsvagwa naStephen ndokwamunoenda zvishwa tikaenda ikoko baba vangu chavakafambira ndechekubvunza kuti ukuroorwa rini naStephen ndo chavakanga vafambira kubva kwaSapi. Ndikati baba mune chokwadi mungandibvunza kuti ndikuroorwa rini naStephen ndo zvamabvira kwaSapi asi hamuna namboya muchindiona ukaranda kunoko ndokwamakuya muchindibvunza kuti ukuroorwa rini. Ndakaudza ndikati baba kunyangwe zvikanzi varume wapera munyika handiroorwe naStephen ende mukomana wemashoko ake kunditi anonditibvunza baba wako kuti makumbo aripi baba makumbo angu aripi tirimo mumba mamukoma wake mumo. Ndakavabvunza baba wangu akaramba akanyarara. Ndikati inini handisi kuroorwa nemukomana uyu kunyangwe zviite sei ndichagara ndakadaro kana kuri kunzi makumbo acho hachatengi hapana chaachaita kana kuti ndikadaenda kuchipatara review haasi kundipa mari it's fine but inini handisi kuroorwa nemukomana uyu. Nemaitikire akaita accident nematauriro anoita neni ekuti ange zifi akundiudza kuti ndakakuorora inini handikunyepera handigare nemunhu. Baba vangu vana chavakadai vana chavakataura vakangoti alright ndazvinzwa walosimuka bva waenda vanodzoka kumba kwasisi wangu. From there gumbo rangu richiri kudhiriswa richiri kubuda urwa handina kana senti randakazowana pakumukomana uyo kusvika pandiri pana vanhasi. Sisi wangu ndiwo ari kungozama nekukumbirwa hama neshamwari chingwati ndibatsireiwo ndane mari yekuenda kudressing ndane mari yechikafu ndoupenyu hwandakurarama. Alright. Neno ndiye amati ndo murume wamakaita accident naye ndo baba vemo vana? No. Baba vemwana wangu ndakasiyana 2017 mukomana uyo ndakasangana naye 2020 ndichibva kuna miya mama wangu pakasheka mama wangu. Alright. Saka mimi sina mwana misi? handinobuda ndikambogara naye mukomana wandidana naye iri boyfriend yangu. Ndapaita zvaitika ndikarwara ndikauya kumba kwavo unonzi kumwe nesi ndichibatsirwa namai vake ndopaakasara akatora zvinhu zvangu property yangu. Kubatsirwa mai vacho vanorapa kwandichi? Vanorapa zvechivanhu zve? Inini handina kuona zvechivanhu wakandibatsira nemunamata 6cc. Alright. Saka iko zvezvi gumbo rasei manje? Gumbo rangu richiri kunetsa kuti pane pari kubuditsa urwa saka ndotodhirezwa makuseni nemanheru. Ndikuona iko zvezvi muri pamba nesi anenge achiya chikudhirisai panapa kana kuti ndiani anenge achidhirisa? Hapana nesi nokuti hatina mari yekumupa. Aenda paSt Mary's paclinic watanoda $5 kuti ndisakati handina. Saka unongokumbirawo vanenge vangoyo kunokuonawo
gezeiwo sisi wangu pano kwabva basa manheru paipai ndidresawo hatina nesi anouya achindidresa. Alright, mambotaura zvekuti hapana kuitwa police report. Saka imimi hazvikwanisiri imimi kuti vanhu munoita that police report kuti hamusi kunzwisisa kuti zvakafamba sei. Zvazoitika ndizvoti pandaiva kukaranda ipapapa pane mumwe mukadzi akaendesa nyaya yangu amene anonzi Solokotera ndivaziva hangu. Ndiye munhu ari kunzi akamboda kuita nezvazvo ndikatombotaurawo naye munhu uyu. But paakangotaura nemukomana uyu akabva atongonyarara kutoti zii. Nyaya yabva yatongonyarara. Ndiri kukaranda ikoko futi pakouya vamwe inspector vavana mai vavo vairwara. Akati naye tsaona yakaita zvekuita senyaya yako ndangoinzwa kugedhi cheko kumagadhi ndisvika panapa. Nzi pane mwana ari muwadhi accident yake haisi kunzwisisika. Ndakavatsanangurira akati arega notaura nyaya yako kucentrал. Ndakataura nyaya yangu kucentrал. Wataura nyaya yangu kucentrал ndakatanga kufonera vanhu vandifonera vachindibvunza mastatement mapurisa akatumwa. Vakauya vakatora statement because inini kumwenezi kwacho kumapurisa ndainza ndotora statement. Mapurisa akabva kuno akauya vakantora statement but ndakazonza futi office waiva after wataura nemukomana wakandisendera maaudio ake achiti iye akangoita chete zvekoti handichamurapisi kana mabhuse okaranda handichabhadhara handakana sendi rangu randichaburitsa. Then inini office waiva ndakataura nawo ndikati saka ndoita sei wakati usatya achabhadhara mabhuse ndaanobhadhara asi nyaya ifanira tiende kukoti. So from there wakangotaurawo futi naye mukomana uyu wakabva wangoitawo futi sei wakabva wangonyarara futi wakutonditenera inini dhatiwo mhandu hede pasina mukomana yakakurapisa hede vakatofa chichi ndikavati asinaye ofisa mungandudze mashoko akadaro kuti dai ndakatofa kufa inguva yaMwari. Ndomameseji andakavadaira paWhatsApp ndikati kufa inguva yaMwari dai Mwari akazi ndife dai ndakadini ndakafa. So from there wakabva wangonyarara nyaya inako yakaenda kana kukoti kuya hakuna zvakangonyararwa zvikadaro. Saka ndizive kuti ndononyatsonoripota kupi kana kuti ndofambira kupi chekwe cheko kwokuti ndokwanisa kuwanawo wabatsira wazomubatsira because iye kutotaura kwakaitwa naofisa kuti handina chandichakwanisa kuita kwaari ndozvaakatoita hapana chandichakwanisa kuita kwandiri. Ende nyaya yacho futi kumapurisa kwacho haina value. Alright, zuva ringe musati maita tsaona here kana kuti days before ninge musina kumbobvira mambonetsana here? Handobvira ndambonetsana naye because asiri munhu wekuti ndandirichiri murudo naye mukomana uyu ndinga handidi kukunyepera. Munhu wekuti akatongondifonera from there ndadera foni yake hapana kumboita namwedzi ndichibva ndatomutuma kundihodhera mafuta ndichibva ndatoenda ndichibva ndatonoita accident. Asi munhu wekuti ndandiri murudo naye zvekuti akabata foni yangu akaona meseji yemukomana kana kuti akauya pamba pangu nepamba pandeigara chepo chepo akasingapazivi password yefoni yangu yaatoiziva. Ndandisina kubva ndambonetsana naye handidi kunyepa. Even kana pandakaenda kwaari kwacho handakanambonetsana naye but iye atosendera meseji ndiri kukaranda achonditi usape mapurisa statement wakauya unozoti handashandi kurangarira kusvika 3 months dzakwana ndakwanisa kushanda ndakwanisa kuenza mari. Then mapurisa yaenda mapa statement akazotanga kundisendera message ndapamba panapa achiti iye taura mapurisa oti koti 2 December ndinenge ndashanda ndaunganidza mari. Tikati nini kowai uchindudzira zvokutaura nguva yese mapurisa pandoda tete kuovha nenyaya ndoite simba unenge uchindudzira zvokuti itakudai wai uri kundudzira kuwandisa chii kana kuti iwe ndakajamba murori hakuna zvavakandiita ndakajamba ndege nini wai iwe usuda kuti nyaya iende mapurisa wasuda kuti nyaya iende kukoti zvikanziita zvandiri kutaura. Saka inini nendira against zvandotaura ndizvo zvandoita. Mapurisa akaenda pachi statement officer vandina kwauza kuti koti ngeitwe December
akazongozvifambira iye ega akazongozvifarisa inoita akatondiudza kuti mapurisa eZimbabwe ndanoda mari ndinopedza navo saka zvoreva kuti akabhadhara inspector kuti vasaenderere mberi izvo hatingazivo right ndizvo kufungawo kwangu ndokunenge kufunga kwenyu right saka ikozvezvi pane vatariri vakakutarisai mungade kuti vakubatsirei chii because ndikuona kuti zvaakanganisa upenyu amati gara zve tsaona yakaitika rini 22 January gore rineri ndikuona kuti tsaona iyi yakanganisa upenyu hwenyu muri munhu akakura aine makumbo akakwana patiko zvezvi hamusisina kufamba kwakunetsa saka ameno nguva inei ndiyo kuti mupire kuvatarira zvichemo zvenyu kuti chamunoshuvirawo muupenyu nekuti no ndichinonzerwa maybe ndakawanhawo zvakati ndakadai zvinokwanisa kuita kuti ndikwanisewo kuraramawo ndichichengeta mwana chandiyani kushuvira nekukumbira rubatsiro mhare yeZimbabwe tokumbira kubatsirwa ndikwanisewo kuitawo zvinoitawo kuti ndizvitengerewo mapiritsi ndizokwanisawo kuzofamba nokuti ndichiri mwana mudiki ndiri munhu adoramba achienda kubasa ndiri munhu adochengeta mwana matori ndine mwana ndiri grade 4 musikana sofa atori kumusha kuna mbuya noda kwokuti handichakwanisi kuti ndimuchengete ndochengetwa nasisi wangu kutonewo mhuri yawo vari kundoriritirawo saka vanongada kukubatai vanokubatai papi mune ecocash number here mukwanisa kudaidzira ecocash number dzenyu nezita rinobuda ipapa kutoti vanhu vakubatei vataurire nemi lani ecocash ndinaro namba yangu ndi 078 0144 681 ingibudisa kuti Moblessing Murapa. Alright. Muri Zimbabwe ndofunga nhau iri panapa muri kuinzwa dambudziko kana richinge ravinga mumwe wedu rinenge ravinga tese handitika makasununguka kuti mubate atete vedu Moblessing panhamba dzavapai tichadzisa pascreen mutaura navo movapa any help yamunokwanisa sezvamuri kuona kuti makumbo havasisina unongoziva kana musina makumbo zvinonetsa muupenyu because kufamba kunenge kuchinetsa from point A to point B kuti utsvagewo zvekuita sei zvekuti unge uchirarama vachele vasamaraiza muchindevere kuti nyaya iri panapa yakamira sei kuzoti vataura maminutes akawanda but just the main points. Zihlobo zami zeZimbabwe usisi ukhulumile indaba yakhe ukuthi wenzakala njani ukuze ihlangane lengozi yomgwaqo ahlangana layo. Njalo ke izwisusizi ongakwanisa ube emnceda kumbe ongakwanisa ukuthi emnike lokho ayebekwanisa ukunceda ngakho engakwanisa ukunceda ngenamba zakhe zinike zona eze ecocash likwanisa ukumnceda ngoba indaba yakhe izwisusiza akula umuntu angakwanisa ukumnceda abazali laba akula abangakwanisa ukumnceda kumbe izihlobo so lina yakwazi ukuthi njengoba silapha elizweni leli leZimbabwe siyakwanisa ukuncedana njengoba singabantu banye ngamunye wethu edinga usizo singakwanisa ukumnceda so incedeni usisi ekwanisa ukuthi la egcina imuli yakhe.